Dumela mahulu, the nyametician is here. Right, Carlton wende atsika chikrimban akangana kuti inini ndinoweka nyaya dzisemedzi. Aita munyama kuti vanobva ngotitega zvikanzi nyametician uya utiwekerawo nyaya iri panapa utizivisewo kuti chii chiri kuitika. So muZimbabwe panapa ndiri kuona tweet iri kutenderera yake rekati after a formal meeting with the SADC executive secretary, I had a brief chat with him on the sidelines. He was surprised and concerned that some citizens of SADC believes that SADC can reorder an election in a member state. Avakomana vanenge vanopfuta mbanje chita aiwa imi aiwa onaka zviriko here izvozvo ndokudii ikoko because onaka pavanga vari kuCitizen Coalition for Change pakafamba rumors rekunzi SADC ichazoya ichidaidai hapana kana akambotaura vakaramba vakanyarara vese iko zvine zvavakumirira manje vaonoti chamisa asiya zveCitizen Coalition for Change zvezve vakuchitanga kubuda musaga kuti vachitaura zvinezvi but pakafamba nyaya yavanhu vachinetsekana vachida kuti pange pakatitwa way forward kuti vanhu poitwa sei hapana kana akambobudikira achitaura izvozvo nhasi ndo pavakuda kutanga kubudikira bhozi vakunyatsoziva kuti kupati yacho nyowani iyi kwachambisa inova pati yevanhu inodiwa nevanhu vanogona kushaya mukanda zvamuchose zvikatovharana vakatoregera kana kutodzokera kana kuparliament kwacho zvamucho ndikapatonamata kuti pasatomboitwa kana any mistake yekuti paitwa kana by election or chichi ndokuti zvamucho zvinobva zvatongovharana kuti vha mazvoda saka manje vari kunyatsozviziva vakomana kuti saka iko zvinhu zvavakutry by all means vakuita zvese kutaura zvese kurotomoka kuita sei because vakunyatsoziva kuti haiwa hapana kana plan B apa vanhu vacho chamisa chaangogona kusatodzoka kuCitizen Coalition zvachose anogona kusatodzoka kutriple C kwacho zvamuchose akatoramba achitokontinye neidea nyowani iri kufamba nemacitizens kuti vafambe blue saka iyo zvinhu ndo manje vakomana vakona vakutaura izvi vanhu vekuti vatori bita boza vatoziva kuti izvi soka kuti vateere kufuta mubvanzi muri masellouts muri kuteera kupi dzokerai sara ikoko vanhu vandimazviona manje sara mishandana nabiti nanashabangu asakuvanava zvoita bitterness so adza ndataura nemunhu weSADC akatoshamisikawo kuti SADC inoningirira ameno ko handiti mazvizvo maifana kutaura election ichingoperera handitime vanhu vacho saka tokutrust esei kuti zvamunotaura zvine musoro makanyarira nguva yese muchisiya vanhu vachitenderedza nyaya dzichingonzi SADC iri kuuya takutongotsika pane kuti iri kuuya ipapo urwadziwa nechii nai chisiya ka vanhu vabhilieve izvozvo wakurwadziwa nechii ipapo chokwadi chipi chamunotiudza muchinyebo zvenyu